Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei kure sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Inini ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare confession yangu yakamira sekudai so: iniwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Mukoma, iniwo ndine imwe n'anga yekuMozambique. N'anga iyi yandichati Moses uyu akandiparadzira upenyu hwangu. Mufunge zvenyu mukoma, ende dai kwanga kuri kunzi dai anga achiri mupenyu, zvimwe kuda ndiye aikwanisa kundigadzirisira zvose izvo zvakakanganisika muupenyu hwangu. Zvakangotanga so simple, achindibatsira nemakwenzi mamwe aya anoita kuti unge uchizova uine simba, kana kuri kunzi unenge uine mukadzi uyo kwaunenge uinaye. Ndokwazvakatangira ikoko, because ainge ari munhu uyo ainge achidiwa kwazvo nevakadzi vakati wandei. Saka nekuda kwekuti tainge tichishanda tiri magarden boy pamba apo patainge tichishanda, saka taiwanzo kukurukura nichimubvunza kuti iye sezvo ainge ari garden boy, kweseiko ainge achidiwa nevamwe vakadzi kuvhenda ikoko. Vakadzi vamwe avo vainge vatori nemari dzavo vachitomuchemera, vachitomurwira even though ainge ari garden boy zvake. So mukoma ndopaakabva achizondiudza kuti aiva aine umwe mushonga uyu akanditi mushonga uyu unoshandiswa nevanhu avo vanenge vachida kudiwa nevakadzi vanenge vaine mari dzavo, kubata pfungwa dzemukadzi uyo anenge aine mari dzake kuti ange achizokuitira zvose zvaunenge uchinzwa kuda. Akatondiudza kuti iye zvake ainge asingadi kuti ange achizova muSouth African. Dai ainge achida vainge vatoripo vakadzi vakawanda avo maSouth African vainge vachitoda kutomuroora iye even though ainge ari garden boy. Saka nekuda kwekuti ini pachezvangu vanhukadzi ndainge ndagarawo ndichivada, ndakabva ndachizoti kwaari aifanira kuti ange achindigadzirirawo mishonga kuti ndinge ndichikwanisa kuzodiwa nevanhukadzi. Saka akabva achizondigadzirira mukoma. Zvinhu zvangu zvikatotanga kutofamba nenzira yakanaka. Ndainge ndotopfimbawo vakadzi vainge vachitondichengeta paya. Saka uyu Moses uyu mukoma akandikanganisira upenyu hwangu nedzimwe nzira dzekuti handitokwanise kunyatsokurondedzera nyaya iyi ndisingasvimi misodzi, because mukoma sikarudzi andina. Sikarudzi yangu yakadyiwa nenyoka iyo yandakazongokaruka ndava kungorota. Nyoka iyi mukoma ndakatanga ndichairota kudzamara ndava kutoiona ichitoya kwandiri. Nyoka iyi mukoma ndakanetsana nayo ikazotsamwa apo pandakazobatsirwa neumwe murume uyu ainge achigarawo kuvhenda ikoko, uye zvekare ainge ari muprofita wekumusha. Saka muprofita uyu akabva achizondibata kuti ndainge ndakaromba, even though zvainge zvava zvinhu zvandainge ndava kuziva ipapo kuti ndakaromba, because ndainge ndichingoita malaki ekubata mari. Ndaingoti pandinenge ndashanda ndobva ndatotanga kutopiwa mari yakawanda. Dzimwe nguva murungu aikwanisa kungonditi bhizinesi rangu iri ini handicharidi. Saka ndafunga kuti iwewe unge uchizorana bhizinesi rangu. Munhu obva atondipa bhizinesi rake nemotikari. Saka iye muprofita uyu ndakazongotiwo ndangodarikawo nepasowe rake, pane zvandainge ndichida, ndokubva achizondiudza kuti ndainge ndakaromba zvechokwadi. Kunyange hangu ndakaramba pamberi pevanhu kuti ndainge ndisina kuromba, but ndakazodzokera kumba kwake ndikabva ndachizomuudza kuti zvechokwadi izvo zvaainge ataura chokwadi ndechekuti ndainge ndakaromba. So mukoma, nhau yangu yakatangira ipapo pakuti ndaibatiswa mishonga iyi yandaibatiswa yainge iri mishonga yakashata, ndisingazivi hangu kuti ndiri kubatiswa mishonga yakashata yekuti munhu ange achikuda even though asingakudi. Handina kutoziva kutoti unge uchizonzi unodiwa nemunhu uyo
anenge achikuda uye zvekare iwewe usingatongomudi uchida mari paari kuti unge uchibata pfungwa dzake, hunenge hutori hurombwa, unenge watova nechidhoma kana kuti imwe spirit inenge ichikutevera. Saka mweya ihoyo ndiwo unenge uchizobata pfungwa dzemunhu uyo waunenge ugere naye. Saka ndo zvakangofanana nekuti kana mukadzi akashandisira murume wake mupfuwira, vanhu vazhinji vanozobvunza kuti kusei munhu akati ashandisa mushonga womupfuwira anozotanga kuhurira murume wake. Ndizvozvo kana kuri kunzi unenge washandisira murume wako mupfuwira, unenge uine chikwambo icho chaunenge uinacho. Chikwambo ichi inenge iri kana spiritual husband. Saka spiritual husband yako ndo inenge ichityiwa nemurume wako paya pekuti kana akakutarisa anenge achikutya, because munenge mangofanana nekuti mose muri vaviri munenge muri varume vanenge vakagara pamwe chete, ndokusaka asingazogoni kumisidzana newe. Saka paya paunenge wava kudheerera murume wako unenge uchiteerera spiritual husband yako iyo inozorara newe kuburikidza nekurara kwaunenge uchiita nezvimwe zvikomba. Izvi ndakazozviziva mushure mekunge ndazoroora muSouth African uyo wandakazvara naye vana vaviri. Mukadzi uyu ndaimushungurudza. Mukadzi uyu mukomana Nashe, chakaitika apo pandakasangana naye, iye she was married to a businessman, she was also a businesswoman. Mukoma nekudzidza uko kwaainge akaita ndakatoshamisikawo mukoma kuti even though iri mishonga but munhu akadai nelevel rake, because ndainge ndisati ndakambodanana nemukadzi weclass iyoyo. Saka akabva atondinyenga iye. Zvakaitika musi wacho iwoyo ndakaenda kune imwe restaurant, ndainge nditori ndega, iye ainge akagara nemurume wake. Saka ndakangomutarisa ka1 sezvo ndakaona kuti ainge akanaka kwazvo, handina kana kumbofunga zvakawanda pamusoro pazvo. Saka akabva achizouya kwandiri mushure mekunge murume wake aenda kubathroom, akabva andipa kabepa, akabva andiudza kuti she was in love with me and ainge achida kuti ndinge ndichitaura naye. Akanditi please speak with me right now, otherwise I won't be able to concentrate on my husband. Ndakabva ndachizototanga kutotaura naye paWhatsApp murume wake aripo mukoma. Ndikatomuudza kuti neniwo ndainge ndichimuda. Usiku ihwohwo mukoma akazotorara atova kumba kwangu. Saka iye anoti vachingosvika kumba akabva atongotanga nyaya. Murume wake ainge akamboita girlfriend before, then ndokubva vachizogadzirisana. Saka akangoitanga nyaya iyoyo because ainge achindifunga. Saka akabva achizouya kumba kwangu mushure mekunge vanetsana nemurume. Mukoma ndokubva ndatorara naye. Mukadzi uyu ndakazomuroora asi akazofa mushure mekunge afa. I then found out kuti iye ainge akaurawa nenyoka yangu. Saka chandainge ndisinganyatsi kuziva ipapo ndechekuti nyoka yangu iyo pachezvayo inorarama neropa revakadzi avo vandinenge ndichidanana navo paya pavanenge vari kumazuva avo. Saka nyoka iyi inoenda ichinovananzva sikarudzi dzavo pavanenge vari kumazuva avo, zvinova zviri izvo zvinozokonzeresa kuti vangogara vachingonzwa zvibereko zvavo zvichirwadza nguva dzose. Saka mukadzi uyu mukoma akasvika pakufa. Ndikangoti ikensa, ainge abatwa nechirwere chekensa. Mushure mekunge afa ndakamuona one day akauya kwandiri, ainge aine imwe wigi yake yaaifarira kupfeka yainge iri yegold. Saka hama dzake padzakauya kuzotora zvinhu zvake, wigi iyi amene kutiwo vakaikanganwa sei. Saka ndainge ndichiti ndichazoenda nayo kumba kwecousin sister yake ndinge ndichinomupa wigi iyo yainge iri yemudzimai wangu. So ndaingonzwa nungo. Then rimwe zuva ndakati ndakarara, ndainge ndakatorara negirlfriend yangu, ndopa ndakabva ndachizomuona mukadzi uyu. Paakauya kwandiri akaita sekunge ainge achibva kune imwe nyika yekuti ikoko kwainge tamburwa zvisingaiti, because ainge akapfeka masaga. Hembe dzake dzaainge akapfeka ainge ari masaga, uye zvekare maoko ake awa ainge akasviba akazara nematsito. Akangoya kwandiri ndokubva atanga kuchema. Zvaakaita zvakandityisa mukoma, because akabva apfugama kudaro akabva achizokwiridzira sketi iyo yacho yainge yakangogadzirwawo rakangoita zisaga. Akakwiridzira kusvika sikarudzi yake
yake yava pachena, ndokubva achizotanga kuisa ruoko rwake musikarudzi make, ndokubva achizotanga kudhonza nyoka. Ndakaona musoro wenyoka achidhonza nyoka iya. Akati achiidhonza nyoka iyoyo mukoma ainge achiita kuridza mhere achichema zvisingaiti, ndokubva anyangarika. Mukomanashi ndakazomutswa negirlfriend uyo mukadzi wandainge ndiinaye achindibvunza kuti kuchi nhai Steve, izvo mukoma ndainge ndabva mukuona chipoko. Ndakangomuudza kuti I was just having a bad dream. Naiyewo mukadzi iyeyo mukomanashi wandainge ndofambidzana naye mazuva acho iwawo akarwara. Soon after that akazotoita zvekutorohwa nehanzvadzi yake, because hanzvadzi yake iyo yaita zvekuenda kunana Sangoma, ndokubva achizoudzwa kuti brother in law wako iye akaromba. Saka aiti kana akaudzwa kuti rambana nemunhu wako nekuti iye akaromba, ane nyoka, aibva aramba achingodzoka kumba kwangu kusvika vachizonetsana, ndokubva achizomurova. Kubvawo ipapo nekuda kwekurwara kwose uko kwaainge achiita, haana kuzouya kumba kwangu. Zvekare akangondinyorera message achiti Steve, ndarota nyoka yako, une nyoka ka iwewe. Saka mukomanashi ndiri kuda vanhu vanokwanisa kundibatsira. Nyaya yangu yakarebesa, ndanga ndichitoshaya kutoti ndingatangira papi chaipo, nekuti nyaya dzacho dzakawandisa, uye zvekare vakadzi avo vakafa nekuda kwangu vakawanda. Saka uyu Moses uyu n'anga iyo yekumozambiki akazodzokera kumozambiki mushure mekunge arara neumwe muchembere, but zvakaita sekunge akabata chibharo. Chembere iyoyo takazongodzwa zvichinzi Moses atiza adzokera kumozambiki because ainge achitsvakwa nemapurisa. Saka ndakazonzwa zvichizonzi akazotanga kurwara. Ipapo handina kumboitawo hanya nazvo, nekuti hwangu upenyu hwainge huchindifaira ndichichengetwa nevakadzi vose avo vandainge ndichifambidzana navo. Zvino chazondiunza pano inhau yekuti ini ndaneta nenyoka iyi mukoma. Handizivi kuti kangani apo pandinoti ndinewo mukadzi wandinenge ndiinaye, mukadzi iyeye mukoma, kuzonodai paya patinenge tava kuda kuti tinge tichirara tose, then ndinobva ndashaya sikarudzi yangu kutoishaya totally, ende zvinokonzereswa nenyoka iyi. Nyoka iyi ndiyo yatova mudzimai wangu. Kana vana mukomanashe handitorina ini, vana handitorina zvachose. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, vanga vachiti mukoma, kana muchida ndinokwanisa kutokutumidzirai munge muchiona kuti hapatorina kana chiripo. Ndangoti aiwa, kana no, there is no need yekuti munge muchiprova your point to that level. Vanga vachiti ndinokutorerai zvenyu kana muchifungidzira kuti ndinokunyeperai. Muone kuti zvechokwadi sikarudzi yangu hapachina, yakaminyiwa nenyoka yangu. Asi painenge ichida iyo nyoka iyi, kana yava kuda ropa, hanzi ndo pavanokwanisa kuti paya kana vaine munhu wavanenge vainaye, hanzi ndo pavanobva vazoona kuti sikarudzi yavo inenge yavapo. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininowo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma nashe yakamira sekudai so. Ininowo ndiri murume ende ndine zvimwe izvo zvakamboitika mainge muri mugore ra 2016 to this very day. Haditonzwisisi kuti chii chakaitika ipapo. Mukoma nashe ndainge ndiine mari yandainge ndiinayo. Saka namadhamu tainge tichida kutenga stand, takabva tachizoenda kuHarare. Saka kuHarare uku tainge tisina kwekusvikira, takabva tachizotaura neumwe uyo watainge tichiwirirana naye. Saka akabva achizoti iye ainge aina vamwe sekuru vake, ndokubva tachizosvikira pamba pavo. But pamba pavo apa mukoma painge pakarema. Ndaita mamwe madzigirira kubva zuva iro ratasvikapo pamba ipapo. Ini nemudzimai wangu takangorara usiku hwose tichingochema mukoma. Taiita majana ekuti umwe munhu akachema
umwe ochema zvekare usiku hwose nemudzimai, tichingorota hope, tairota hope tichimhanyiswa nevamwe vanhu vainge vakawanda zvisingaiti mufunge zvenyu mukoma Nashi. So handizivi kuti vanhu ava vainge vakaromba here kana kuti, uye zvekare panondinetsa pandinodawo kuti mhuri yeZimbabwe vange vachitibatsirawo inini nemudzimai wangu ndepekuti mari imwe iyo yatainge tiinayo takazoshaya $700. Mari iyi takazoishaya mushure mekunge tatosvika kumaoffices kwehousing cooperative uko kwatainge tichida kubhadhara, ende takatoperekedzwa nevanhu ava. Mari takaiverenga mune zvakanaka mukoma, tava kutopinda mumaoffices yainge yakakwana, but takazoti tava kubhadhara paya tikabva taona kuti mari yainge yakashota $700. Yangu mari ndichizoiverenga ndakaona kuti yainge yakashota ne$350. Mudzimai zvekare akati yake yainge yakashota ne$350. Mari iyi ndainge ndakaita yekuisa mushoti remukati, asi 350 yakatorwa mukoma. Saka the night before tisati taenda kunobhadhara stendi yedu ndakapiwa $20 nemudhara wepamba ipapo patainge tichigara. Akati iye ainge achida change, ndokubva ndachizomupa $20 but yainge yakaparadzana. Ndokubva mari iyoyo ndazoipa mudzimai wangu. Mudzimai akatoitora akatoisa paside, akati ainge asingade kuti tinge tichizosanganisa mari iyoyo nemari imwe yatainge tiinayo. Saka mari iyi takatongoishaya zvikatongovharana tikadzoka kunongu kuJoni. But even though zvakaitika a very long time ago, zvinogara zvichingondinetsa mumwoyo mangu kuti asi chii chakaitika kuti vatoriko vanhu mukoma Nashi. Ndezvechokwadi kuti munhu anokwanisa kutokutorera mari ameno kana kuine umwe munhu anenge akambosanganawo nezvinhu zvakadaro, but ndakabatikana mufunge zvenyu mukoma Nashi. $700 yakatongorova ende takashaya kuziva kuti chii chakaitika. Vakangoti zvimwe kuda marasa mari. Ndikati mari yacho ndinogoirasa sei? Mari yandanga ndakaisa mushoti ndo mandainge ndakaisa mari, asi ndakaona kuti yainge yakashota $350 zvekare namadam vainge vakashoterwawo ne$350. Ndo zvakaitika kwandiri inini nemudzimai wangu. Nemudzimai wangu tinogara tichingoteerera zvirongwa zvenyu. Ndingafara chaizvo ndikaonawo vanhu vachinyora macomments avo panyaya yangu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Asi ngativabatsirei. Pane imwe message iyo yandatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, I am also willing to participate in testing the app. Iniwo ndinoshandisa wifi, so data ndinogara ndiinaro. Pane zvandikuda kungobvunza mukoma Nashi. Ininiwo ndakapfimbwa nemurume uyo wandinoshandira. Saka murume uyu mushure mekunge andipfimba ndakaenda ndikabva ndachizonoudza mukadzi wacho kuti ndo zvakaitika izvi. Vakabva vanditi vakatotaura nezvayo nyaya iyi. Saka ivo vari kuda kuti tinge tichiita vakadzi vaviri pamba pano. So handizivi kuti zvinoita here. Ndainge ndamboda kubvuma, iniwo ndinonamata, ivo vanonamata, but mukoma Nashi vakabva vachizondinwisa bute. Vakatora bute vakariisa muglass. Zuva iro randakabvuma kuti ndige ndichizoita mudzimai wenumber 2. So vandinwisa bute kudaro mukoma ndakarara ndichingorutsa usiku hwose. Ndodawo kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti zviri normal here izvi, kuti after wabva mukupfimbwa nemurume wemunhu iye obva achizoudza mudzimai wake obva akunwisa bute. Apa ndiri maid handitozivi. Ivo vari kuti hanzi icovenant iyo yatakaita yekuti tiri 3 kudai kusvika tichizonopinda muguva, we are not going to separate. Zviri normal here izvi? Please ndiudzeiwo.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe. Malove covenant munoti kudii nawo malove covenants. Ngatizamei kuti tinge tichimubatsira mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.